Right, hazvina kumira zvakanaka muri yeZimbabwe. Ndiri kusangana nenyaya panapa yaWashman Nyube angonzwa kuti Sengezo Shabangu is now the leader of opposition in parliament. So panapa pari kunzi Triple C led by Professor Washman Nyube calls emergency meeting of its standing committee tonight after self-declared interim Secretary General Sengezo Shabangu rise to the Speaker of Parliament announcing himself as the leader of the opposition in parliament. Panenge pasina kugadzikana, so akuda kumhanya manje because anzwa kuti the guy is now in charge of opposition mu parliament. Iye uyu haana chaanacho imomo mu parliament, but handisi kuziva because vanhu havaimbonzi vanoshanda vese. Amene kuti meeting yaakudedzera ndeyechii, but ari kunzi adedzera emergency meeting iko zvinezvi kuti vambogarisana pasi vachionesana kuti what's the way forward, nekuti Sengezo Shabangu atoita take over, atotora chimuti, atora party. Hazvina kumira mushe.